Hello, people. Hello. Zviri kutsobida here zviri sei? Mangwanani emusi weSunday. Mangwanani emusi weSunday aya. Kusangana kwatiri kuita mangwanani emusi weSunday. Kuita mangwanani emusi weSunday. Nhasi iSunday. Nhasi iSunday. Aha. Mangwanani akanaka musi weSunday. Mangwanani akanaka musi weSunday. Mangwanani akanaka musi weSunday. Mangwanani akanaka musi weSunday kudai. Isvondo yakanaka iyi yatati timbosheya soko raMwari. Nhasi tiri kuda kutaura kubva kubhuku ravaHebheru chapter 10 vhesi ya26. Nhasi tiri kuda kutaura pamusoro pesoko raMwari kubva kubhuku ravaHebheru chapter 10 vhesi ya26. Mangwanani emusi weSunday kudai. Sheedzai vamwe, shayi live. Tiite muonera pamwe chuma chemuzukuru. Tiite muonera pamwe chuma chemuzukuru. Shayi live. Tiite muonera pamwe chuma chemuzukuru handiti. Zvinokudzwa. Tinokutendai zvikuru nerutsigiro rwenyu. Nhasi iSunday. Nhasi iSunday. Nhasi musi weSunday. Tinotarisira kuti mumwe namumwe aende kuchechi nhai. Tinotarisira kuti mumwe namumwe aende kuchechi nhaika. Tinotarisira kuti nhasi tinoda kundorumbidza Mwari handiti. Mumwe namumwe wane nguva yekurumbidza Mwari. Regai tinamate kuna Mwari. Ribona rianda riande boshike narita buruna. Sarita murunevo sikwe yavakaya kusuku. Yamasanda rianderebo. Rete bohoshike namuruta basanda. Ripepela musanda kusuku yavanja pepe. Marita bahando roho sipepe na vangwa hasande yavakaya. Shamela muruteke asanda mutsuku ya pepe nanja kusuku. Maundenda muruna kurateria tabasangwela murune. Rapembela muruna sianda kahatele borina kahata. Shaleme peanda kurunerianda pepe na vakaya kosanga. Mawe ya kosokelari atamasia poponanja. Murati pepina kusuku yetete mukusuku pepe na vangwa hande. Rakutenda musuku ya pepe nanja kusandala makaya riate. Reketa rianda hasukuta pela vanza kusuku yenja. Shale pepe nanza kusuku ya vakahatela muruna handa. Marena kusanda mahaya njia korota riatele bosi. Nepela nzu kusanga vakaya muruna. Rete riatata mahasa tepela vanja. Shavona katepela murune rianda siya pela vanza kusuku yenja. Mayavongwe na karata riata pepelanja. Shamea kusuku yanja. Reketa rianda hasia talaburuna. Repena kasando kusuku ya vangwa haya. Yamenda kusuku yenjekela. Riheteki ya kusuku yanja makahanda. Yamonda karita. Rietere kusuku yenja. Mundeke anza. Reketa musuku ya mahaya riando. Uyandekela marana kaya kosakapana handa riande. Repena musuku ya vanja kahasanda. Riatete na kusuku na hande. Mundeke ya rohosi ya pakahatara makaya kusuku yenja. Mangwanani ano. Mwari akuwanire nyasha iwewe. Mwari akuitire zvakanaka. Nhasi iSunday. Itirwa nyasha iwewe. Nhasi iSunday. Itirwa nyasha iwe. Lemosoko nande yamanja. Musanderi murukusanga mahaya. Yamandukulene shikena musuku ya pela mahaya. Ramunandeke ya kusanga menja. Mupepe nanza musanda kurune. Reketa lihine muruna. Suku ya mpena. Mundoko ya kusuku yanja kaya.
reketa mahanda sando koshianda yepelena yando kosipinja kusanda hambela rive heti yako soko inahando roho shikela mapepe angweda kasanda yavakaya yamandakaya. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you for this life. Thank you, Father. Sakata tishiti susu. Nasi is Sunday. Tiri kuda kutaura pamusoro paVahebrew chapter 10 verse ya 26. VaHebrew chapter 10 verse ya 26. Bhaibheri rinoti tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe. Tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe, asi tiungane tichirayirana sezvatinoona kuti nguva yoswedera. Ndozvinotaura VaHebrew chapter 10 verse 26. Saka nhau yekuungana yakakosha. Ndingada kutaura neumwe munhu mangwanani ezuva ranhasi anofunga kuti ndinogona kungonamata nyangwe ndiri kumba kwangu, nyangwe ndiri ndega, ndinogona kungonamata. Izvozvo zvakanaka, asi hazvina kukwana. Nhasi semusi weSunday unofana kuwana nguva yekumboendawo pane vamwe, nokuti bhaibheri ndozvarinotaura kuti tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe. Vhesi 25 yacho inoti ngatirangarirane, timutsane mwoyo. Kurangarira vamwe uri wega mukati mwako, ngamunzwe kachidokwa dokwa chekuti vamwe vangu, kungofunga vamwe so vaunosimboungana navo kuchechi, vaunosimbonamata navo vaya, kungonzwa kufunga kuti kune vamwe vandashuwa mani, kune vamwe. Saka musi weSondo kudai unofana kukunonokera kuti ndanonokerwa. Uri kuita basa, uri kumeka mari, uri kuita zvauri kuita, asi ngamuve nekamwe kanomuka mukati mwako kanoti ndanonokerwa mani, ndanonokerwa. Sunday ngaikunonokere. Ngaisasvika wakarivara Sunday. Sunday ngaisasvika uri mubhizi mune zvimwe zvinhu. Ngaisvike wakatononokerwa. Handiti? So, ikako kakuti ndanonokerwa ikaka kane zvakana. Waizviziva here kuti Mwari ane hanya nemunhu angofamba chete kuenda kuchechi? Nyangwe asina zvaazonzwa iko kungonzi afamba aenda chete kuchechi, angofamba aenda. Izvozvo zvega izvozvo zvinoita kuti Mwari akuropafadze. Just kungoti munhu afamba aenda iko kuchechi, zvinoratidza kuti une hanya nezvinhu zvekwaMwari. Ndosaka uchinzwa bhaibheri ichiti kuna VaHebrew chapter 10 verse 26, tisarega kuungana kwedu. Pari kukohomedzeswa, pari kupiwa komandi kuti izvizvi hamufani kuzvirega. Izvizvi munofana kutogara muchizviita. Ngaive tsika, ngauve hunhu hwedu hwekuungana. So ndiri kutaura nhasi uri musi weSunday. Ira ndimbokupa kamwe kamufananidzo bijana kanoitwa neshumba kana ichida kudhistroya, kana ichida kuparadza. Shumba ikatarisa mabhufalo akaungana, mabhufalo ane tsika yekufamba pamwe ari kuma70, pamwe ane tsika yekufamba ari kuma80, kuma100, akaungana akasviba, pakasviba. Paanenge ari panenge pakasviba kuti tsva. Ndiri kuona. So idzo dzinotarisa dziri nechekure dzoti apo paita nyama but pane rufu. Pane nyama at the same time paine rufu. Toita sei kuti tihwine nyama asi tisingaafektwi nerufu, tisingasari tiri murufu? Ndo zvadzinoita shumba. Saka dzinobva dzatsaurana, dzotorova maambushi. Kazhinji shumba dzinofamba dziri 7, 6, 8, 7, 6. Saka urikuona zvadzinoita manje, dzinobva dzatoti dzimwe dzoti apa kwatata, dzimwe dzoti apa kwatata, kurwe ambushi. Poita hwani inongozeya yoenda nekuseri uko.
yasvika ikokoko, iyo inopinda mukati mwacho kuita kunga iri kuda kutobata mabhufalo iwayo, but isiri kuda kubata, yapinda inongoisa confusion. So mabhufalo anobva ningoenda, mamwe akuidzingirira, so inotiza zvekuti haigoni kuabata, ichingonzvenga iri mukati imomo, kuita kuti paite hwani rinongorasika. So hwani rikarasika manje, dziya dzakaita ambushi dzakaungana dzinobva dzaisa demarcation kuti hauchadzoki kwawabva uko kune vamwe vako, taakutokuparadzira kuno. So istrategy inoshandiswa neshumba pakubata mabhufalo. Saka inenge yabuda, dzinotoita make sure kuti haichadzoki uko. Inyama iyi, asi ikadzoka kune vamwe vacho kune rufu. Andizvona. So dzinobva dzavhara nekuti dzinoziva kuti dzikada kundoibatira mune vamwe vacho imomo, dzinoparadzirwa imomo nemabhufalo. Saka dzikaitsaura haichadzoki. So this strategy iyi inoshandiswa neshumba iyi pakutsaura mabhufalo ndiyo strategy imwe chete inongoshandiswa naSatani pakuparadza munhu. Satani anongoita kuti munhu ange ari kwake ega. Ukaona uine kakuti handina hanya zvekuchechi, haiwa, uchingoda kungotambira kure nevanhu vekuchechi, so ziva kuti pane musungo waiswa patrepi, wakateiwa, wakasetwa pamusungo wewakaipa, wakasetwa nadhiabhorosi. Ungangonyura, ungangotifira, ungangotisiya. So Satani haagoni kukuhwina kana uchiswera uri mune vamwe muchitaura zvesoko raMwari. Shamwari, Bhaibheri rinoti kudini? Orati ngatimbonamata. Hurukuro dzenyu dzamunenge muchitaura ndedzaJesu, sezvakaimbwa nevamwe paipo kuti hurukuro mazuva ano ndedzaJesu, hurukuro mazuva ano ndedzaJesu, hurukuro. So ukagara pane vanongokurukura nezvaJesu, kana even maplatforms akaita seedu aya, uchigara uchiuya uchinzwa, tinozviziva kuti pasocial media pane zvakawanda. Pamwe pacho pane vamwe vanoposta vasina zvinenge zvezvinyadzi-nyadzi, zvechinyi-chinyi, but ini ndiri kukuencouragea nhasi kuti zvakakosha kuti pazuva rega rega umbovhizitira maplatforms anotaurwa soko raMwari, ane dzimbo dzegospel. Izvozvo zvinobatsira mweya wako, unogara uri connected kuna Mwari, unogara wakakonekta. So haufani kutora nguva. Unoziva here kuti soko raMwari prayer, soko raMwari prayer, soko raMwari munamato, soko raMwari nekunamata. Unoziva here kuti ndokufema kwedu. Soko raMwari ndo chikafu chatinodya chinokurisa munhu mukati umu. Munamato ndo mweya watinofema isusu. So vamwe tine life iri kusafoketa, tine life iri kutoda kwatitendwa zviri emergency kuiswa paoxygen. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti hatisi kufema, hatina mweya wekufema. Mweya wedu wekufema uri kuita mushoma. Chii chiri kukonzera? Tiri kugara kure neprayer, tiri kugara kure nemweya wacho. Tati prayer ndo mweya wedu wekufema. Soko raMwari, Bhaibheri, ndo chikafu chedu chekudya isusu. Prayer ndo mweya watinofema, Bhaibheri ndo chikafu chedu. So make sure kuti zvinhu izvi zuva rega rega rakasikwa naMwari wadya, wawana food yako inonzi soko raMwari, wawana mweya wako wekufema unonzi prayer. Zvakanakira prayer ndezvekuti ukanamata nhasi unozogona kuzonamata zvemangwana. It depends nekuti uri busy zvakadii. So muri kuona here kuti tichitanga gore pamwe pacho tinoita ma10 days prayer. Mira ndikupe muenzaniso. Tinoita ma10 days prayer, tinotsanya. Vamwe vanoita ma31 days. It depends nekuti Mwari ataura nemi kuti muite sei. Asi munoziva here kuti munamato iwo watinoita kutanga kwegore uyu wakakosha sei? Unotibatira gore rese kusvika tandobata futi January wegore rinouya. Andiwazviona manje. So Mwari akatendeka pakutisunga nezvatinenge tatenderana naye pama10 days prayer. Mwari anoita saizvozvo.
Uri kuona here zvakanakira munamato, zvakanakira pureya, zvakanakira kuverenga soko raMwari, zvakanakira kumbozvinyimawo. So ngandidzoke panyaya yedu. Ndaandichiti inini, ukaona uri kunzwa kakuda kugara kure nevamwe vemuna Mwari ava, hama dzemuna Mwari, iwewe unongonzwa kakuti hayi, pane zvinokuwandira nemusi weSunday wakafanana neunowu. Pane zvinongowanda kwauri, so ipapapo tanga kususpecta kuti Satani anenge aakuda, ane zvaari kuda, haagoni kukuataka kana uri pane vamwe. Izvozvo zvibate, nyora pasi. Satani haagoni kuataka munhu ari pane vamwe vari kudzidzisa soko raMwari. Ndosaka vaHebrew chapter 10 verse 26 ichiti tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe. Tisarega please kuungana. So taitaura nhasi musi weSunday kuitira kuti iwe neni tigadzirire, tindowanawo vamwe vatinoungana navo, nevamwe tindowanawo nguva yekushari, tindowana nguva yekudzidza soko raMwari, tindowana nguva yekunamata tiri pachete, ino-operate prayer. Wajaira ungonamata uri wega? Pane munamato wekunamata vanhu vakaungana vari pamwe chete. Paya pakasungwa Pita paya, vakandoungana kumba kwambuya vaRodha kuya, vachinamata vari pamwe chete. Pita ngaabude, Pita ngaabude, Pita ngaabude, Pita ngaabude, Pita ngaabude, Pita ngaabude. Akabuda, Pita akabuda. Musikana uya ainzi Rodha akatoenda padho, akamira kudai, akateerera, akanzwa voice raPita. Ndobva adzoka mukati, zvikanzi Pita wauya. Vamwe vakatoramba. Unoona munhu ajaire kunamata ari ega, minamato ichinonoka kupindurwa, anonamata asingatarisiri, asina faith. Kungonamata uchinamata, unofanira kuti ukati namate wotarisira mhinduro, because prayer it's a communication between men and God. It's a dialogue, inhaurirano pakati pemunhu naMwari. Iwo unonamata, unotaura kuna baba vako, ivo baba vanotaura kwavo. Baba vanotaura nenzira dzakasiyana siyana. Pamwe vanokupa imwe pfungwa, unozwa imwe pfungwa ichiuya, uchizwa kuti dzangu inini pfungwa inini hadzimbotauri zvakadai. Izvi hazvisi zvangu ndega izvi. Dzangu dzemunhu chaichai akasukwa panyika panapa, munhu ari normal, munhu wenyama anofunga izvi, unozwa confirmation kuti zvandafunga hazvisi zvangu, asi ndiMwari. Nyama neropa hazvisizvo zvingafunga zvakadai. Uri mukunamata imomo tikutaura mhando dzemupindurire unoita Mwari. Mwari anogona kungokupa scripture yokuverenga. Mwari anogona kungokuudza kuti vhura Bhaibheri pakati. Pamwe vhesi hausati wambovhura sinzi muupenyu hwako. Aiwa, ngatite tichilaikawo live, handizvere? Ngatite tichilaikawo live kuti zvinakidze handizvere, hama dzangu? Ngoisa like akabhadharisa, kungoti like chete. Vese valaika, Mwari akukomborerei, Mwari akuitire zvakanaka. God bless you. Right. Saka tiri kuti isusu Mwari vanotaura panguva dzati tichinamata. Isusu tinotaura. Munamato icommunication pakati pemunhu naMwari, inhaurirano. Handitika tisazvikanganwa izvozvo. Munamato ukaona waakunzi unobatika, ndakupa munamato ine form of dombo, mvura, mafuta, whatever. Chengeta munamato, chengeta munamato. Watorasa definition yacho, hausichari munamato. Ichocho chaakunzi chinamato. Ndibate mushe ipapo. Ukaona wapiwa kanhu, handiti kanobatika so, unzi uyu ndiwo munamato. Ziva kuti iwoyo hausiri munamato, chaakunzi chinamato. Munamato haubatike, uye iwo hausiwo unofana kuchengeta munamato, asi kuti unofana kuchengetwa nemunamato. Unyatsondibata zvakanaka. Munhu anofana kuchengetwa nemunamato, kwete kuti iwo uchengete munamato. So
pane tikati fambe tikadzika nekunzwisisa kwedu, unozoona kuti tinochengetana manje. Ini ndinochengeta munamato wangu, iwo unochengeta ini. Sei ndati ndinouchengeta? Ndinochengeta hutsvene pandiri. Ndikachengeta hutsvene inini pandiri, ndikatya Mwari. Proverbs chapter 1 verse 7, kutya Jehovha ndiko kuamba kwezivo. So ndikava nekutya Mwari mukati mangu, zvoreva kuti pandinonamata, Proverbs chapter 15 handiti inotaura kuti chibayiro chemunhu asakarurama chinonyangadza Jehovha, asi chemunhu akarurama chinomufadza iye Mwari. Kuroti munyengetero wemunhu asakarurama Mwari haaunzwe. Saka duty rangu inini nderekuchengeta hutsvene. Ndachengeta hutsvene, ndoenda pamberi paMwari ndondonamata. Ndosvika nechibayiro chinonhuhwira pamberi paMwari, ndosvika ndiri mutsvene. Ndadaro munamato wangu uchava nemaresults, mapositive results. Ndichapindurwa. Kana ndine zvandaikumbira Mwari vachandipa. So muri kuona here chimwe chinoita kuti vanhu vanamate but vazoti kwanzi kunamata kwacho takanamata but Mwari wacho hapinduri. Mwari anopindura but mhinduro yaMwari inononoka. Hakuna izvozvo, musanyeperwa. Mhinduro yaMwari hainonoki. Mhinduro yaMwari inouya ipapo ipapo, but it depends nekuti iwewe wakamira sei. Andinozona. So vamwe vedu tinoda kundonamata pamberi paMwari but tiri vatadzi zvedu. Izvozvo manje. Saka unotarisirwa kupindurwa sei naMwari iwowo uchiziva kuti ndiri mutadzi. Kwanhasi hama dzangu, toda kuenda kuchechi. PaHebrew chapter 10 verse 26 inoti tisarega kuungana kwedu. Tinokutendai zvikuru nerutsigiro rwenyu, tinokutendai nevose vaisa malikes avo, tinokutendai nevanga varamba vakakonekta. Tiri kukuonai, Mwari akuitirei zvakanaka. Tinosanganazve pachikamu chinotevera. Munoramba makacheka, tichazokuzivisai kuti tichaita live irini yatichada kutora 1 hour. Tichada kunamatirana panapa vane maproblems. Munoisa maprayer request enyu, tonamata kuna Mwari, Mwari anopindura. But nhasi hatisi kukwanisa kuzviita because tinoda kumbomhanya kuenda kuchechi. Saka tambotaura tikagumira panapa. Atitika ngatiendei takabata vaHebrew chapter 10 verse 26 inoti tisarega kuungana kwedu. Handei kune vamwe kuchechuku, handei tindoungana nevamwe, handei tindonamata nhasi iSunday. Tinosangana futi tozoi live yedu isiri musi weSunday, tisiri kumhanya-mhanya. Kuomborerwai zvikuru, tirwai zvakanaka naMwari, tirwai zvakanaka naMwari. Swerai munyasha, garai munyasha. Ndini wenyu Elder David Kanjanda. Musakanganwa, tine chatabva kukanda nhasi paYouTube pedu apo chakanzi Exodus chapter 20 verse 3. Chakanzi Exodus chapter 20 verse 3. Ndechenyu, endai moteerera zviripo. Manzwi ataisa ipapo muateerere. Musakanganwa kulaika, vasati vasubscribe, garai makasubscribe. Mwari akuitirei zvakanaka muzita raJesu Kristu. Thank you very much. Amen. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ngatimboenda kuchechi, ngatimboenda kuchechi. Ngatimboenda kuchechi. Ngatimboenda kuchechi. Aha. Aha, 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 aha. Jesus, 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 Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, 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 Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you. Yane hesemo, nimayanda sando. Shalom.